Kombela nezishotako mazenge Mapuranga uya njamna helabo kakesekala nezishotako itawonekabo yokombela bakashikwembu wari kato nje merera washokwaje hey anga zipa banga zakato bendeka asimari wakandikombelera ipapo mara katushamba iwe fila pani chaona vishati kashati inoshota shawani kashati Mapuranga sheta nogona kuuyamo wofi betra mazenge zvingakashi swolekile ngova ikombela kashikwemba shota kashita kumeka ukwalako zvitalava vozvikumekavo vafula vagalala vaisela mazenge kakishi nari vati kwazvo namahwindo vechileka kuchita kumeka kwazvo. Amen. Amen. Agora mana mata. Hamza mabona mata. Cement for the people. I tell them go there, but chimpo puruzai. This is it, guys. Oh my goodness. Hey, kitchen for the people. Kitchen for my Simba. Mugo wasi? Dudu wafara sere. Sikumboshwa na wapera. Asala kutobo samba zenge. Betra mazenge. Batashira mahwindo. Nitakusaka sereke. Zvingalendela la zvisakisira ngofu. Leza soshola leza sekuti bajela. So mazo jaula kwati mhuti. Kitchen yaka isasekela ngofu. Nama window, nama zenge, ikwazo zionile se ambia safisaki sile milama ya isakile ngofu nitakusaka sereke. Mazoya kuti kitchen ihombe kupfura iyo. Ihombe ndeipi? Nguwasema kupinda nyakaiswa cement nyamwe mbreka uya itatsemuki. Moti kudi. Kimboje kutishupita ulao. Wale maji. Azi. Sisi vadi wakati bada neriwego nesimba. Bada neriwego nesimba. Sisi vadi wakati bada neriwego nesimba. Wakati bada neriwego nesimba. Sisi shero wakati bada neriwego nesimba. Sisi shero wakati bada neriwego nesimba. Mazamlani wakati bada neriwego nesimba. Sisi shero wakati bada neriwego nesimba. Sisi shero wakati bada neriwego nesimba. Sisi shero wakati bada neriwego nesimba. Sisi vedu wakati bada neriwego nesimba. Sisi shero wakati bada neriwego nesimba.
Sisi vedu ndakutibata uye kutibatsira ivi akalibata nerwokorudesivo Sisi shero ndakutibata nerwokorudesivo akalibata nerwokorudesivo Sisi shero ndakutibata nerwokorudesivo akatibata nerwokorudesivo Sisi vedu ndakutibata nerwokorudesivo ivakatibata nerwokorudesivo Sisi vedu ndakutibata nerwokorudesivo chera kutibata maShemarians ndakutibata aya uyungatimu kabe vakatibata nerwokorudesivo maShemarians ndakutibata nerwokorudesivo vakatibata nerwokorudesivo maShemarians ndakutibata nerwokorudesivo ndakutibata nerwokorudesivo ishara ndakutibata nerwokorudesivo akatibata ichi mukuwasi cement for the people atsembo kude uchimbo purudzai ngwana wawa pakaipa zvokutodema totanga wambonzo uchimboya totanga kuoffload apa pakutotanga to-offloadiwa zichibva chimbotenda ava varume vachibvisa isu tichitenda ye mubvise yesemende zikudeumu vedwe igezile ngofu yatsaka ugezile ngofu go ini aka omuzi wamaisimba igezile andikunyebelayo maisimba chimbotenda isemende nemasenge aya asana kuziva kuti masenge mangani asana kuziva kuti semende ngani rasta kozomboyoka ngovu natenda zvikuru mazenge ndamaona nesemende yauyavo asa zvinotenda zviwanile kwazvo zvikesekana ngovu ita kutsaka kwaikola zvezvota zvenye zvekesekana to takwasele mazvumbini la yakujaula kuvana zvesuya kwakazvekashe nesemendevo zviwonile vesele zvii mazenge maonile saka mozviona manje batai tione semende ndoipi maisimba masenge ndapi icho owasei chibatisaiwo zvupi chimomubatisai anozani rozi muchitaura naye kuti chii hanzi chi mazenge ekitchen chingu chingachibva pasazochekwa saka guys mazenge edu aya endikuhwa kuti rasta uya padhuze uda kuti uverenge kani dzedzi uzotsapuwa mangani kani nhasi kana nakuvata muchira nasika uhope kwakavabata kamera ende akupi huya chabwari raristo irikuhwa kufareni masenge for the people taida makorogetes kanzi kwete makorogetes asikuenda kudondoka yose ubate kamera chibatirewo zvaike mukunywa ne muchiuya padhuze tichitaura ndaunyatsobuda ini saka raristo ngoti angoti tadakaso kuti titi 1 2 3 aita mangana 18 Becha, unozodei apa 18 sim irini ndiri kubara icho tisa 20 bag zedu kureva kuti tasvitsa target tasvitsa cement dzanga dziri paquotation 50 out of 50 leo kane pane mvura ndatosukurudza leo zvioko tasukurudza kuti Marata ari kudiwa pakitchen anzi 18 nararisto
chasara manje matanda erufini anondobata pepe ndo asara iwayo nezvipikiri ndati kuze zvasara chaizvo kuti vereti vadangotapedza mapuranga ekuti mazen'e anga achigara toenda pazvipikiri zvokuti zvirovererwe zvacho toenda pawaya nditi yekusunga ndo isati yavepo. Tobva ipapo tochenda kumagirazi emahwindo edu esaya asi tazoedi kuti mangani sofa but magirazi ndofunga nokuti ndo mamwe atatasana nawo pari zvino kuti gozenge tichiisa nependi toshandisa magaba maviri nguva dzose ndo zvatatarisana nazvo kuti pemwe zvekupesera kuti tichiti conclude tikutarisira kuti by next week guys nezita rajesu next week tofanira tabuda muchipingi ine mary rasta nepesi iyo tasamune kitchen yedu zvaitori iyo nepesi iri kufambwa nayo apa kitchen yanga ifana nguva yapedzwa nhasi but by tomorrow kitchen yapera meaning kuti ndofananga ndichiva nemapuranga pano mangwana zvokwadi nezita rajesu. Ndakombela zvezvisho tako mazenge mapuranga auya injamira ihelavo vakesekana lusu zvezvisho tako itangonekavo yokombela vakachikwembu vari ngatonjemerera shokwadi hei vanga zvipapanga zvakatobhendeka asi Mwari wakandikomberera ipapo. Mwari akati shabha iwe fira pano uchaona zvichaitika chete inoshota zvichawanika chete mapuranga chete anogona kuuyavo vobetera mazen'e zvingakashi swolekile ngovela ikombela vakashikwemba shota vachitakumeka ukwalaho zvivatalava zvikumekavo vafulavaalalala vaisela mazen'e kakishi nali vati kwazvo namahwindo vechileka kuchitakumeka kwazvo. Amen. Amen. Agora mana mata. Hamsa mabona mata. Una moto wacho. Ata zvinzwa kwanzi kudiko nawo. Kwanzi. Vati kudi. Ndinokumbirawo zvese zviri kushota. Mapuranga na mahwindo zvese ngazviwanikwewo. Handifunga zvichawanika. Vaitwa wakanaka. Guna wani. Muta mgoni unamata wani mchigona wani. Ndimunodzisa shupi kushoda matoshoda matazadiwa. Iwazodii mwana yao. Hongo zasarega. Uri kufamba chindega chitsvaga kuti mbende ipi. Umafana muti afame chitanda imi kuti adayo so. Anze pane mafuvu. Achiwa kuti chiri papi mazuva. Guma amanje mazikuru yangu vana mugadzira chitanda chikudayo so achitsvaga kuti mukova uripi mugumo ndo zvamuchatongozomita mungagodi otofana kufamba nechidanda ana kuziva kuti kitchen ndeiyoyoyo hozi ndeiyoyoyo izvesezvo saka gaizaiwa tozvitenda saka semende dzedu takwasa 20 ndatawa dzimwe 3 ndatozoya nadzo dzimwe 3 dziri mukera muna verisa because mota yavava yaisingachakwanisi kudi kutakura yamubudisa mambonzo dzindepi zvadzo kana pasi for the meantime kasaremerwa ukamota kana karwadziwa verisa arwadziwa iwewe ndisasikaitakuriseo katitakura dzava dzine mazivhiri akakura kaisi aya mahadibhodhi asi vani manzi mahadibhodhi enyora zvefeki kana mahadibhodhi saka ndo chaizvo izvozvo hai paruzopasotwa iyi yakakura kicheni yakuisa ndakutochiwa kutoita kicheni yangu shuwa mozvioniwa yakakura siri matandisi kana mavhu acho unauwa haana kupusha kana